Mana mota dzinouya ira hapo mana. Neno. Hatunono kwa basa. Ndakamzora full pamwe mana. Wait. Uri kopi mdio? Alright. Ukoona pa bus stop ndo pandiri ipapo. Chinzwa kaiwo zvaunoita ka. Right. Pana rasta wakapfeka kabhutsu ke Nike. Vane trouser remabharubharu. Nekajuzi kavo ke blue vari tange rombe so. Ndamuona. Exactly. Paside pacho uri kuonei? Paside pacho akapfeka zvinenge sezebra tanga kupenga. Exactly. Munhu akachena kudarika vese right. Wapa wakutaura nezvageneral vanocheka smart. Ukangoona nemachest panze chete, that's me. Yes. Ana transport ngaichiuya ayo. Apanga 4 iri yarimuzvika. Arosvika izviriri. That's me. Me. Auskonere general wakarwa smart one. Auskonere. A Brazilian feather kakauskonere. Uona kawanga. Ndatochena ndishito Pachangachidza pano. General ugaye. Bakuru smart. Ukuita sekuona ndakubuda kubaditi panze nchiti pamwe chanchira. Sistrani kuita sekuona. Juju renyi ndeiri kwete nyingi lori. Ona. Akachena kudarika people yese. Haina njatoenda bana. Ndakachena ka. Ava ndipinga. Iwe. Uita seko wakukanganisa manu kusvibidza. Zoka isistrani tora kane mzee yenyi. Munhu akudzidzira